Supporters ari pano tine chipo chatinoda kuvatambidza pakati pavo pane vamwe tatakangodoma vashanu asi vamwe vacho tichazoona kuti tinodii nechepamberi vachandibatsira kutambidza mubayiro iyoyo ini ndinonzi Chihowa Masimba, chairman weManika Diamonds. Taibatsirana kutarisa vanhu vanotisapota nguva dzese. Tinokutendai zvakanyanya. Wekutanga toda kupa Mbuya Nhema. Mbuya Nhema varore maoko. Tinokutendai. Pechipiri ndinoda kutambidza vakomana vaviri vakatanga chirongwa chemagemenzi ichi. Jerry enda utambidze chipo chake. Murore maoko Jerry paanotambidza chipo chake. Famba tona. Mutambidzei.